Dinonzi aizanya kupera. Nyaya yandinayo yawana sekuru wangu wakabva amai. Nyaya iyo inyaya yengozi iri mumusha mawo. Ngozi iyi vanoiziva but vari kutadza kuigadzirisa. So mwoyo wangu washungurudzika nekupera kuri kuita vanhu mumusha mana sekuru wangu, vana mai nini, vana sekuru vari kungofa zvisina tsarukano kuda kwengozi iyoyo, asi ivo vanoiziva. Ndikati ndichinzwa history yengozi iyoyo haina kukonzereswa nevari kurarama izvozvizvo, yakakonzereswa nemadzitati avo kare kare. Saka pandaikura ndaingonzwa kuti muna 1983 vedzinza rekwana sekuru wangu vakagara pasi, ngozi iyoyo yanetsa, vagara pasi vakaita chivanhu. Vaita chivanhu ichocho vakati panenge pabuda mudzimu ndiye munhu achabvisa mwana wake wekuripa ngozi. Madhezi acho pamba asati pane mutemo wehurumende wekuti munhu haaripwi nemunhu, anoripwa nemombe. Mutemo wangu asati wagadzirwa. Saka zvadaro zveshuwa wakaita mutambo, waita mutambo, mbuya vangu ndo vakazobudikirwa. Vabudikirwa mbuya ndo vakanzi ndo vachamisa mwana wavo wekuripa ngozi. Asi chakanetsa ipapo ndechekuti mbuya akanga asisina mwana wemusikana aikwanisa kumisikizwa pangozi iyoyo. Saka chavakaita, mbuya vanga vane mwana wavo chigumisirwa, ndiye vakamisikidza kuti ndiye achange akamirira ngozi. Saka zvadaro vana sekuru nana mbuya vachirova mazuva acho yaya, chivanhu ichocho vaichiita vachigadzirisa. Pakange pasina matambudziko ekuti vanhu vakufa, but kufa kwakaita sekuru 2003 uye vachifa zve2004. Ipapo ndo pakatanga kuita matambudziko ekuti vanhu vese vakanga vasingachakwanisi kuita chivanhu ichocho, vanga vakuti takuenda kumachechi. Saka zvadaro ndo pakatanga manje kushaya vanhu kana kuti kufa kwevanhu zvisina tsarukano. Saka zvadaro sekuru akanga akaisirwa ngozi uyu akati aifanira kuzoisa mwana wake. Saka hazvina kuzoitwa sokudaro. Vana sekuru vangu vakakundikana wese semhuri yavo wese kuti vaise musoro pamwe vanoti ngozi iyi vanoigadzirisa sei, nokuti vamwe mukati mavo vari kuti akasirwa ngozi ndiye anofanira kuiripa ari ega. Pamwe pacho vachimboti ngatiwake imba yasekuru sezvaitwa nanasekuru kare. Asi akaisirwa ngozi aroti kanzi inini handikwanisi kuti ndizviiteba because inini handina kupara ngozi 1 plus ini handikwanisi kuchaisa mwana wemusikana ipapapo nekuti hurumende haisi kubvumira ba kuti munhu aripwe nemunhu, asi kuti isusu ngatibatanei semhuri tese tigadzirise ngozi. Saka chanetsa bva ndechekuti vana sekuru ava vari kuramba kubatana, hazvisi kuda kuti vadai, hazvisi kufamba kuti vadai, hazvisi kufamba. Saka inini semuzukuru ndamira pamberi pavo ndiri muyananiso kuti isusu kuti zvinhu zviite zvakanaka izvi ngatiende kwamambo Mutasa. Tikaenda kwamambo Mutasa vachatipa gwara. Ndosaka ndapinda mudare renyu mambo. Okay. Wadzonye yacho vana sekuru. Vana sekuru. Vana vangani vana sekuru? Vakawanda. Como kunyera kile. Sabo. Komukuru wacho ndo. Mukuru ndiye. Sumuka imba. Bondi sabo. Okay. Saka sabo. Baba. Nduti nyaya taitwa.
because hatisi kuona nyaya ichimotitorera time yakare because nyaya inchi ingoda kuti mufambe muzive kuti chii chiri kunetsa ende munoripa sei ndo pane nyaya because makambofamba here kwamakamboenda makamboudzwa anything kana kuti muringoona vanhu vari kufa isuspicion yekuti vanhu zvari kufa pamwe ndo chakatikonzeresa ndinganyepa pamberi pedare ndichiti takafamba asi chekutanga chandoda kubvunza kuti zvekutaura nemuzukuru ndizvo here chaizvo hongu muri iri kupera zvisina tsarika saka muri kuti ine nyaya yekufamba izvo isu takasununguka kuti tifambe izvaizvo zvandoda izvoti inini ndinoini changu kubatsirai kuvhura kudai kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka but handipo kufosa chii wanhu zvavasingadi vanhu zvavasingadi handina simba iro rekuti ndifosa but chandoziva kana chiri chiwanhu kana iri ngozi haina umwe mushonga kunze kwekuiri but kuti muiripe munofanira kuiziva makabhepi handiti kuti muiripe ngozi yacho munofanira kuiziva kuti imbori ngozi ipi because munokwanisa kamutofungira ngozi isiriyo because zvamakwanda tiri wanhu mafambiro edu takadaitesa kadi takasiyana kandi umwe akwanisa kaine tsoro dzake dzakatamba ari one ubva munyara imi moita one maybe yamukutaura kuti handiyo yasekuru nekuti sekuru hapasina asi pakati penyu paine ane zvake zvaruziya zvekuti ndo zviritoripo izvo zvinodii zvinoita saka chiri important kuti muzvitsvage kuti mezozoti dambudziko renyu chaichero riri papi then maziva dambudziko renyu kuti riri papi then mochiona solution mopiwa solution kuti moita sei isitaureti nandichinokumbirawo magariro takaita panapa hongu ndamira semunhu aita zita rakakura futi mumusha ndina hanzvadzi hombei ndio ndingati dai ari murume ndimukomo ndoita maiguru ava ari apa poita vamwe maiguru vari ukwavo ndingati pakaitwa nyaya dzese idzi avo vanhu vairi ava ndo vanhu vakapinda mudarirwa pazvaigadziriswa zvinhu izvi saka vanokwanisa kumbotiwo muchidimbu titaureti iyi hanzvadzi kuberekwa nayo juda wanoziva pozouya wakanga waripo wanoziva vaitauri changamiro nandisipo handatomuona vana tete akarikuria ndiwana maikuru kwako tete ndimubadzi pamusoro imambo ndirechichemo Esther Chisuko makabhepi ndirechichemo panyaya yemumusha indakabvira kukura ndaisorozwa zvekare saka zita rangu ngozi Ana Chisuko ndakasotoiswa zvitupa taroa saka inini panhau utaura nabamira ndoti wawana mwana wangu inini first born ndiyo muna 71 wabamini 70 ini ndandatorogwa kai ndibva ndazobereka wangu 71 saka nhau idzi kuti ndidzitsanangure handimazwa zvataura muzikuru ini ndiri muroora asi dai ndiri tete ndaigona kutaura zvinhu zvinozowanakidza kana zvisingawanakidzi zita rangu ndamisa kuti ndiri muroora panhau iri kuita mushashi wanhu vari kufa wana watiinawo ndiwo wana baba watiinawo handigoni kutsanangura zvinhu zvakadini zvemumushamawo inini mutemo wangu ndipo ndamisa kuti ndiri muroora handitsananguri nhoroondo yakasoitwa madii pane umwe here ari prepared kutaura kuti aripo here maimawasha taura tizviguru pamusoro nechangamiro zvamatoona changamiro pamberi pevanhu ava vana sekuru vangu nanatete varipo apa kunzwisisa chako chako kunowanesa iye hama dzangu idzi uyu ndiamai vangu handizvidzi ava but vana sekuru vangu vakaoma musoro izvezvi changamiro zvamuri kutoona ipapapa hapana chinogadziriswa panava misoro chete yamuri kuona ipapapa hapana chinogadziriswa paipapapa saka inini changamire
handikukati kuti mufambe nedare, muchafamba nedare then mozoisa pamunenge maisa. Asi ndandokumbira kuti changamire tishande tese kuti varume vabatsirika nevakadzi vari apa because hapana chinobuda paipa papo. Ndakaroorwawo musha asi ndiri kuda kuti nditoishe ava vana vaberekwa imomo kuti tiuye pano nevana ava vanotoziva zvavari kuziva. Hazvikwanisi kuti ini ndabva kwamaramba ndisvike kwachisuko ndiparure zvekwachisuko ivo vanazvo mukati. Nandichifunga kuti ivo varidzi vemusha wavo vatange vambotaura zviripo. Ini kana ndine zvandozotsigira ndozotsigirawo. Ndinoonera kuti muzukuru ari kutaura zvaari kutaura. Nhoroondo yenhau iyi yaigadzirwa zvechokwadi. Yagadzirwa pane pasina kunyatsokusvika pamwe kuda akangana kutaura. Inini ndakange ndiri kubasa ndanzwa munin'ina wangu uyu akapuhwa kunzi ndiye achazenge akamisikidzwa paurongwa ihwohwo, akaroora mudzimai wake wekutanga. Mudzimai wekutanga akaenda nenzira isina kunaka, akazotsvaga mumwe wepiri waanoiye wainaye nhasi uno. Mudzimai uyu akasununguka zveshuwa mwana wemusikana. Asununguka mwana wemusikana, mudzimu uyu wanga uchiri kubuda ngozi iyi mumusha uyu. Itori neimba nezvayaishandisa zvekuti zvaitobatsira mumhuri. Zvadaro ndakange ndisiri pamba ini, ndakange ndiri kuHarare. Asi ndakazonzwa ndakutaurirwa kunzi mai wakaburikirwa nemudzimu achiti ndakunotambira mudzimai wangu auya. Zvinhu izvozvo zvakaitika pane vakanga vari panzvimbo vakazviona. Madzimai mairi avo ana maiguru wangu vanokwanisa kuitingisa ipapo. Zvakaitika, mai wakaenda wakasvikirwa, wakasvika wakanotambira mwana wemunin'ina wangu, wakaita chiwanhu chavakaita ipapo pamwana iyeye musikana iyeye. Ndobva wadzoka kumusha ndowagara. Takararama zvechokwadi, hazvisi zve2 years kutorarama chaizvo. Zvinhu zvakateramira, zvinhu zvazotanga kutipidikukira. Munin'ina ati ndaakupinda muchechi, ndaakunamata. Zvinhu zvobva zvatanga kupidikuka. Ndofunga kana polisi yeparuda mhuri inoiwa neisiyo. Takasvika kanenge kairi. Kekutanga ndakange ndiri kuHarare, ndichibva ndanzwa kuti mhuri yadi yasungiswa. Ndikataura nemapurisa ndikati zvinhu zviri kutaurwa izvi ichokwadi. Kana munhu watiri kutaura mwana uyu watiri kuti mwana musikana uyu watova mudzimai mukuru ane vana 3. Haana kuwanikwa zviri official zvatingati kana kuti tingaziva isusu pavana ivovo kuti tine mukwasha. Hapana ba. Saka hatichatozivo kuti chii chiri kutora nzvimbo. Munhu akapuhwa kunzi ndiye achazenge ane mwana ari panapa asati awana flow yekutaura. Ndinofunga anogona kupindawo mudariro otsanangurawo kuti mativi ese tinge tiri kufamba navo. Ndiyo chichi. Zita rangu ndinonzi Fumanichi. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa kuti nditaure kuti nhau iyi yataurwa nemuzukuru inhau yakaitika inhau yakaitika mumhuri medu shuwa. Yakaitika kuma 83 kana ndisingakanganisi. Kana ndisingakanganisi yakaitika kuma 83. Kufunga 83 ndaberekwa 73 kuri kuti ndandine 10 years. Wabereki chakaenda kuitika ndechekusi. Wabereki wakaona pamhuri zvataurwa ndine mandinoda kurambirana navo kuti kuri kunzi
nhau iyi akazoiswa pandiri inini panga pasine mwana wewasikana. Mwana wemusikana anga aripo, tete anga aripo, tete anga aripo, asi kuti munhu anga akura aakuziwa. Wakaona kuti tikamutanga unoita sei, unoramba. Wakasarudza waisa kwa 10 years. Sure nishushuru chaiita. Ini kana ndichitaura pamberi pedare ramambo Mutasa, ndakaabhuswa enough. Ndaisutiswa mbanje ndiri pa 10 years nemudzimu iwoyo, ndichiitiswa zvimwe zvinhu zvekuti ndakatadza kurarama upenyu hwandaitarisirawo kuti ndizenge ndiinawo, kuri kuburikidza kwemudzimu iwoyo. Endi zvadaro takakura shuwa, ndikaroora mukadzi wangu, ndikaita zvandakaita. Inini handina kukwanisa kuendawo kuchikoro kuzosvika kunyora form 4, asi madzikoma angu inini aiziva kuti ndakatakudzwa nhau yemumusha, waigona kundibatsira, asi hapana kana mumwe akaisa hope pandiri, sezvo waiziva kuti inini ndiri mutakuri wenhau dzavo kana kuti nhau dzedu. Hapana kana mukoma akakwanisa kundipa hendi. Waitogona kutobhadharira madzitezvara avo maschool fees, inini ndiripo. Ndaitorwadziwa kuti shuwa tezvara uri kubva mumba kwake, mukoma ari kutobhadhara mari yechikoro kubhadharira tezvara, tadzingwa tese. Asi ndoupenyu endakararama. Saka nhau iripo nemhuri yedu, kana mukazwa kuti hazvigadzirisiki, hapana chisingagadzirisiki kana vanhu muri pamwe. Asi wane miromo yavanotaura mumhuri, iwo wanoti pafiwa pese ndiwe wauraya. Izvozvi pakabva kufiwa. Pane muzukuru mukoma wake, mukomana anga akamira, wakati ndabudirwa nengozi, ndine nhingi, akataura mazita akataura, asi tikada kugara pasi totaura history, mamirire ayakaita nengozi yaibuda nematsanangurire mafire aya akanga akutaura kuti ndiwo zvakaita, zvakaenda kupesana. Saka neimwe nzira ndiri kuti pamazwi amataura Changamire ekuti vanhu pane chinhu chinenge chiripo chinozikanwa nemunhu wese, chinogona kuita shield yekuvharidzira zviri kubatwa. Saka muchidimbu ini ndiri kuti wachisuko wauya wane nhau yekuti tirikuda kugadzirisa, tinoenda mberi. Asi kana wane nhau yekuti gadzirisa, ipo papo handiwirirani nawo. Kana wane nhau yekuti toda kugadzirisa semhuri, ndiripo. Asi kana waine nhau yekuti gadzirisa, haipo papo handinyepiwa pamberi pedare remambo kuti ndinozomira ndakaita shield yemhuri yese. Nanzi wakazvitoa anzi uyautaura zviri very simple zvauta ari kuti chinhu chiripo zvese zviripo toziziva, ngatigadzirise as a team. Ndinoti kuti muchisiyire kuti chinonzi ichi chinogadzirwa ndinhingi, chakaiswa hapo, saka iwo zvipedze. No, yes, taura this. Msale mambo Mutasa. Pana ndozipedza chisuko. Pana iyi yechikwambo chiri shupa chekuuraya wanechi. Nyaya iripo inota kuti kana tikati tifambi tikasezvi. Ngozi iyi hakuna anoziva kumusha kwayo kana ndinoziva kuti inobva kupi kukura kwatakangoita susu. Saka pakazota chitsidzo newabereki yashupa. Wakati no, yashupa kuti iyo ngozi kuti inini ndoda musha wangu muno muchisuko nekuti imi makanishandisa nguva yakadini yakareba. Saka inini kuti ndone mabenefit akunga mandiwakira musha wangu muno machisuko, maushedza zita rangu machisuko, tofambidzana zvakanaka. Ndikuti namune matambudziko kuuraya kufa kwewana neurombe mumusha zvipere. Saka ipapo ndo pakazonge pakuzi ndo pakaenda awana maigura. Inonzi mukoma akaenda namukoma wangu yara pana. Akaenda wari kudiko. Akamirirawo kuti chikanga chadonhera mumusha medu isusu. Ndiye achazobarira ngozi kuti ipiwe musha wayo nezo zita rayo mumusha kuti idzika. Posho akaenda kunozwa Degas kana isikakanganisa. Vakasvika vakaita chiwanhu chaweko. Zveshuwa chikadona kumumba mamukoma. Vakabva vasidzirwa nekuti munhu ega akanga aine mwana wake mumaoko kuti chikanga changozi icho
mwana otodini otozivewe ndo uchazodini uchazoiripira wavakira musha kuti vanhu vagare zvakanaka nekuti hatizivi kunobva ngozi zvadaro zveshuwa zvakaitika sekudaro tikakura for sure wakarora vakabereka vana vakatotsidzirwa imba ikatovakwa vachiita chiwana ipapo tasina kana dambudziko nhau yakazoshupa yapo izvosvo yekuti takungopera kufa kupera kwakati vabereki takuti chiti no ngozi zvatiri kufamba tichibata iyi kuti isusu tuzi iri kuti ndichinipai zvemusha wangu mukadzi wangu ndikani makanipa mukadzi nemwana zvese hamuchadi kundipa iri kudeza zita rangu ndonochidzika mhangu ndonochigarisika munochifamba ini muite zvinhu zvakanaka ndopakavata isusu wamwa kuti inini handibariri chisuku nekuti handingati wachisuku wararani upenyu hwakanaka kana tichipera tofanira kuti dini tipere saka isusu nyaya isusu saka kunokuti tishone muchitotibatsirawo isusu nokuti isusu taneta kugara kosi tikanga tagara kwedu ukoko pane patakatombogara tikavaka musha wanga wakushupa vanhu varwara vada kupera mumusha ukavakwa musha iwowo ukapedzwa zvese tikaenda tikasungisa kwaruda ruda yakayakati no mutemo wakazoboya hofu mutemo yekuzozi hatichakwanisi kuripira ngozi nemunhu I think wakachinjwa unaona 2008 ikoko 2010 handichazivi ndipo kwakazochinjwa ere uchizi no takuchikwanisa kuripira ngozi nemombe hatichati tifosekedze vana nenyaya kuti kuabvisa vana nenyaya shi ema yavo kuti takuripisa neshi nesaka ipapo manje ndikuona pakatiremerawo isu tikati izvoso tikada kutsvaga kuti tinoenda kumusha wavane vatichasvika kupinda no isusu ngozi ofokozi tiri kuiziva iri mumusha iyi yatoshupa tinoenda kumusha wavane vatisvika kuti isusu tauyawo panapa isusu da kuripira ngozi nemombe izvo zvakakugadzira navanasekuru vakaiziva chinhu ichocho kudhara zvikatadza kugadzirisika vakazoripira no tichakuvakira musha wako pano wodeizwa zita rako iwewe nemhuri yako ichaberekwa kukupa kwataita kuti tienderere mberi kuti vanhu vagare zvakanaka saka hondo iripo ndeyekuti ngozi yeri kuti zita rangu rishevedzwe nemhuri yangu yandiri kuona kuti mundipe ndigarisike saka murikuona tiri pano chivanhu makachiteedza kusvika pacertain level pane pamakasiyira pekuti kana chinge chatsidzirwa imba kuti imba iyi ndo yadai imimi mamwe mabrothers acho ese muchaitei bhozi ndechedzidza manzwa nyaya yemukomana tiripo ipopapo kuti masiri tiripo ipopapo patakambogara pasi zvichinge zvida kufamba kuti ukakazi munhu ega ega samusha wese ashaisa ruoko wega une $20 une $5 every mwezi wega kane bhare sipo rekuriritira mwana uyu kuti achengeteke mumusha ndizvo iri zvamuri kuita vanhu vakanga vachida kuzviita asi nenyaya yekuti hamuna ndizvo here zvamuri kuita hai papa ndinganyepa ndinakwizwa nenyaya yekuti zvakanga zvatoita discodi kutanga handikuona vana sekuru vanga vakachigadzira vanga vakachikumbirira kana kakuri kumalawi hatichaendi kumalawi chicharamba chiri mumusha muno chovakirwa choriritirwa chiri pai chiri mumusha asi collective responsibility yemwana wese wachisuku bhozi kugarika kwako pamusana pekuti pane mwana akaiswa pachitsitsi vamunofananga muchidini muchichengeti ndakakanisa kunzwa pane atita kana kuchikoro handira kuzoenda ndikugarira chinhu chekuti vanhu vadini vagari ndomunga mukadzoka ipapapa pane zvakataurwa nevakuruka hamutsvagi kuenda kumalawi munoita zvamakazi mudii muite bhozi uri kuona uyu hakuti ndakuenda kucheshika akuti chipande chiya chabuda chadzoka mustreet manje chakurova chiri munhu wachadi wachaona tichidzoka panhau yechikoro ndokumati mukada kutarisaamusatendamepa example ndikuti chidzidzo chekuti atsinzirwa anochengeta atsinzirwa uziwewe anoisirwa mombe anoisirwa zvese anodaidza zita iri bhozi muri kumba zvese atiti bhozi ndimi mugari kune munhu akatsinzira bho tikati chinjanai unoda iriyo andikuona kuti handiti saka akasangudzwa kwavo tinongozvipedza nekumusapota tese tinomusenzera bhozi chinhu chakakakanuka kwete naiye bhozi asi yakauraya munhu ndisekuru wasekuru kuti amene kusoro amene chakana
because ndosaka ndikuti plus imwe question yangu pairi ndekuti amunganitaure kuti munhu wakawa muridzi wenyaya mumudzi ndoyo because kana iri ngozi inotaura kusei ngozi iyo isi kutaura kuti imburi ikupi pamwe Chikwambo haisi ngozi isusu chikuda icho icho chinoti ndiri Chikwambo kachiri Chikwambo kanezitipo bozi ngozi inoda kuti kachiri Chikwambo munogara nacho bozi chinhu chakatsvagwa nanasekuru kuti imi mudini kachauda mukadzi kachauda nezita racho bozi chiri kushandira imimi kugarika kwenyu kwese kurubva paChikwambo chiri mumusha mei saka chichengetei bozi wamakasinzira akachiramwa chadzoka munoti saka kutoya kana kuda kutopirwawo gwara nezano bozi tenga hatikwanisi kutozvigadzirisawo vanhu hamusi kuteedza vana mudhara vezviteedza havana kusiya munhu andikamazwa zvatikutaura zviri very simple handiti munofanira kuti mupe difference yekuti chinhu chamutaura nezvazvo chii Chikwambo here kana kuti ingozi handiti kana chiri Chikwambo handiti maconditions acho ndeyekuti chii because akuti mune zvamutaura maconditions ayakapa ndeyekuti ndoda chii ndoda musha nemhuri nezita rangu meaning kuti chii paroda kuwakwa imba musha unodaidzwa zita rechii reChikwambo ichocho but my question is Chikwambo ichocho chinodaidzwa zita ripi kana muchinga chisiya manzi chaitaura uri mudzimuka waichiombirira chaitaura kuti ndini ani ndinodei chichirongei yes pamusoro imambo uyu mudindo ndianonditeera ndiri kushandisika hama dzangu dzirubva dzaita kunge dzakabatwa ndini ndinoita kunge ndaakukweshana nayo ngozi iyi yaitopuhwa ichitoshanda zvekuti pamusha paitouya wangaza wairapwa ita mukuiti ngozi isusu ndo zvatakauya kuno kana munhu aitorapa ari mumusha menyu it means isvikiro remusha wenyu because hakuna ngozi hakuna Chikwambo chinorapa hakuna hakuna ngozi hakuna Chikwambo chinorapa asi kana riri mudzimu wemusha chamurikuedza kunditaura ndechekuti pane mudzimu wemusha wairapa asi washaya paenda kunogadzikwa kana kuti muri kuuramba ndo hondo iripo because right simple question uyu murume wamakachuzwa kuti ndo pane zvinhu zvese anobudirwa ino kana kuti anoprofita here kana kuti chii pari unodini taurai mai tete taurai haabudiri baba nezvaangoita asi chiro chanetsa mukati mwemusha nechekuti we kutofa kwakaita mai wedu akafa ngekutourawa ngemagandanga saka mai uyu hasi tongoti ari kubudawo bachingoitawo wamo zviro zviri kutonetsa futi izvezvi apa kuti tizive kuti izvi zvakamira sei kuuya kunoku inini nemwana wangu kubira kuti hambai titongowasungise tizwe kuti zviro zvingogadzirwa sei sei uyu mwana wangu anga akamira apa indi ndasara ndega hamuna kusanangura munyaya yamai wenyu ati murume uri apa haabudirwiba unoitei chandondinzwa ari kunamata izwai kana achinzi ari kuita akapiwa kuti ndo pachagara chii mudzimu iwoyo kana ngozi yenyu kana Chikwambo chenyu handiti panofanira kunga paine masainzi anoratidza kuti chinhu chindo pachiri aripo here masainzi ekuratidza kuti munhu pane munhu uyu ndo pane zvinhu zvakati pane wakasimudza maoko kuno mai ava ndianisika ine ndini Esther Chisuku sodaitandamudzii inini vatofara Chisuku ndaida kupindura mubvunzo wandanzwa muchibvunza wekuti baba wangu ava ndibaba vangu inini ndiri mwana wamukoma wafirst born mbamau ndaida kupindura mubvunzo wamabvunza wekuti baba vanobudirwa here nemudzimu kana kuti ngozi handinyatsozvisiya kuti zvakamira sei baba havabudirwi
asi musikana akapuhwa kunzi ndiye mukadzi wengozi dai aripo ndiye anobudirwa. Uripi? Handisuzi watari. Mwana wayo anobudirwa achiti chii? Anotonyatsotaura kuti ndiri parifonya ndakadai achitotaura zvese. mwana weimba ipi? Mambo Ndofeti gonya baba. Nemubvunzo ndokubvunza musikana. Wati anobudirwa, wati anotaura. Akambotaura uripo ere endi mboo dzanga dziripo paakabudirwa achitaura ndiwana aya. Isusu pane patakamboita chechi. Pane patakamboita chechi pamba pedu isusu handitika. Ndo pandakanzwa achitaura. Ini ndasana ndambomuzwa wangu achitaura kana kubuda kana kuita sei. Ndio musi wandakangonzwa achita sei. Achitaura tatitori pachechi. Aika izvezvo kunamatirwa zvikuru izvezvo ndobva angobuda ndida kuti tite sei ndiri panapa mukadzi wangu chichi achingotaura ndofunga vanga varipo papatonononga akatowana pachechi ipapo akatotaura zvakavo achingotaura zviya zvekuti vanhu vaimurambidza ndoda wakateerera wakaziva kuti anotaura zvakati ndodai ndira kutoro zvandinoziva nezvinoziva kana nabamuni andina kuona achibudirwa pedhunjiso handina kuona achibudirwa mwana but mwana akanga ari kuchechi vatazotodaidzwa isusu nawo kusanganisira mai bamuni anga ari wana totora kuti mwana arara usiku wese ari kubudira saka kuzobva ipapo zvazviri zvechechi mazuva acho handandisirikanaoda zvechechi saka ava vakatobvunza muprofita kuti angaripovo vakatoudzwawo zvakauri asi kubudirwa kwemwana soko irororo pamandeya vandoziziya akabudirwa mwana. Okay. So nyaya yedu ngatisave bese nyaya yezvairi na chisuku kana paine munhu ari kutobudirwa munhu iye anofanira kupai direction. Musafungire ngokuti dambudziko randiri kuona ramukuita nachisuko nderekuti muri kufungira kuti pane kumwe kune imwe solution asi solution muinayo because kana paine munhu ari kutobudirwa achitotaura ati munhu iye ndanokupai guidance ngaateerere zvaari kutaura kuti ari kumboti chii then zvaari kutaura tikwirirana nazvo here kana tichikwirana because to me has make sense handiti kuti muri kuti makagadza Chikwambo panaba wangu asi chonobuda kune mwana wacho meaning kuti apa hapana chiripo but akanzi mwana wake asi kana akasidzirwa mwana wake musikana ndiye anoenda kuchidzidza because ndiye mukadzi wengozi kana iri ngozi but uyu manje mukazwa explanation yataura angachiti ato ndakatadza kuenda kuchikoro ndakatadza kushaya support ndakaita sei zvese zvichatambiwa mapi zvichaiswa pandiri because pari kunzi nguva iyoyo hapana tete anga richi handizvo zvataura here ndiwo matauriro auri kuita kuti vana tete vangu vari tete anga saka iwewe ndoda kubvunza iwewe chiri kuti iwewe pane pauri pane zvipo uri kuzvibhilivha kuti pane zvipo kana kuti hapana panyama yangu panyama yako iwewe nemwewo haini ndiri hapana chiripo hapana chiripo une here chawakambosangana nacho chaunoti this thing is awkward kana ari maproblems totaura kuti pakurarama kwemunhu munhu anosangana nezvakangosiyana siyana asi kuti nditi pane icho ndakanatsa kusangana nacho chinondiratidza kuti inhau iyi inotaura vamwe iyi hainini hangu pachangu inini hapana apa sorry mambo panhau iyi zvakuti tidzokei futi apa pamati baba pakuenda kwakaza kutsidzirwa zvinhu izvi zvakazi kana ari munhu wemukomana atsidzirwa kuzi ndiye musha watsidzirwa kuzi okay mwana aenda ari mukomana pakozi ida pachadonhera achapata ari mukomana mukadzi waacharora mwana achazosununguka ndiye achazotsidzira ngozi saka pakasununguka mwana wamukoma wangu akasununguka ari musikana saka mazwa kuzi pakasununguka mwana wemusikana ngozi yakabva yabuda pana mai wavo Chikwambo chakabva chabuda pana mai wavo pachaenda kotambira chi mukadzi wacho chiti mukadzi wangu wadini wauya kuzondisunungura chikabva chatambirwa chikabva chatsidzira icho tino
amene chiwani chakabva waita ipapa mwana iye musikana iye asipo chandikaubvudza izvini zvinhu muri kutaura zvamakaona imi mbambo handiti kubvako zvamukutaura mese handiti imi mbambo chikogarai pasi kubva pane zvamukutaura imi zvese zvamukutaura muchitenderedza handiti chinhu chiri kubuda ndechekuti chinhu ichi ingozi because kana chinhu chakutobuda chiti ndikuda mukadzi ingozi ndosaka ndoramba ndikubvunza kuti mwana uyu paari kubudirwa ari kutaura kuti chii, ari kutaura kuti ndini ani havateereri because chiri kuita mane dambudziko ramuri kuita nderekuti mune kamwe kanzira kamuinako kamufunga kuti ndiko chete kanzira ikakaka handiti and you are no longer now prepared to listen kubva kuti kunze uku kumburi nechii because mukaona zvamamira zvareti uyu muri mwanapo handiti mwana ari kutambudzika ndewake mwana ari kutambudzika akapiwa chinhu ndewani ndewake asi mwana iyoyo as a family izvo muri kuziva kuti mbuya wacho pakabarwa mwana iyoyo akamhanya akati mukadzi wangu wauya imi semhuri muri kuitei nemwana iye what have you done afterwards zvomataura kuti mwana wangu auya mukadzi wangu auya handiti ndovapaitwa chiwano then afterwards semhuri muri kuitei up to now nemwana iye pamusori chakadii ndauzwa mai wambotaura apapo ungwene magirazi wacho kwanzi mwana waibudirwa achiti ndini chafonya kwanzani California saka California ndiyapi who is California nauni yatonyanya kutambudzika nayo ndeyekuti mwana uyu musikana uyu kana kumba hatowiba hatitozivi kuti kurarama ari papi ari chatinongoona wazukuru vari kungoya mumusha iye wacho uripi uri kuharare baba wacho makambomubvunza kana wazukuru wachiuya handingapani kwaro kuti saka ari kutambira kuti mphaso redu dziri kubva kupi tingatotanga kumbonzana ipo panapa mukahuru kuti tinzwisisane tese tiri panapa kuti baba mwana uri kurarama ari wana waripo sofa wangani i2 wandinoziwa asi ndichinzwa ndiri kunzwa kuti pane mumwe wechitatu baba hapo mwana uripi kuharare akugara nani kuharare arikugara nemurume wake akatoroorwa kuroorwa kubvisa pfuma pachiwano chehaana kuroorwa don't try to be complicated for nothing tikati munhu ndabvunza kuti munhu ari kupi mukati ari kugara nemurume wake murume wake ndiani mai kana asina kubva kupadera wafuma kuti anzi murume wake zvinorevei it means munomuziva muri kuziva kana matoti ari kugara nemurume wake it means kuti imini murume weye muri kutomuziva but then kana muchiziva murume why is it that muri kutora vana vemurume vamuchiunza kumusha kuno kunochengeta kumusha kuno asingachengeti vana wake kana chiwano handidziva hangu mambo wangu nekuti mwana wandi kugara naye asiwe murume wainaye ndio munhu wakandomitiswawo saka wechitu wacho uri kugara naye kumba kwake kwaurugara asi imimi akaroorwa iri mwana inini handina chandati ndaona haana kuroorwa izwai kana iri shona chiwano mwana kana chikwambo chizi California ndopanodaidzwa zita rechikwambo ipapa wanaiwo wasaonekwa chisuko ndekwa California poni bada uyu maproblems ese ari kunyaya kuti mimi matura mutoro wese pamunhu wani hamuchafambise mhuri because mukadzi wechikwambo haroorwi akaroorwa nokubara vana vacho havasi vani venyu vanodaidzwa zita remunhu akadini akakanganisirwa kana mazobasirwa muchazozviudzwa dhirizi rwai muchiona pamusha pachizi wakaimba yatete tete anowake wembo
murume anogara natete munhu anonzi mugariri, haabhadhari chirora, haabhadhari pfuma, because chake murume wekuita sei kubarisa ibhuru chete, kubarisa chete, asi abarisa wana havasi wake, wana wechidzidzo wandaedzwa uko kwaCalifornia. but vanhu ngachiteedzwa manje because imi mupenyu kutora kwamuita mwana wemusikana wamutaura mudai makamawakira musha, makamawakira here imba yakataura vakuti baba wacho waka ndo problem yavainayo vakagaroa vakuti iwewe ndo wakabata ndinodzoka futi ndoita unga ndinokukidzana nemunyina wangu but munomudare ndoda kuonesana kuti dare rione musha uyu imba itoripo iko zvimwe zviyapwanyika isati yasvikayo kusvika pafoundation asi zvindopa nenyaya yepwanyika imba irikupwanyika sei irresponsibility yaani yekumaintaina imba iyoyo pari kunzi hatikwanisi kusvika kumba nekuti pamba pane musha wemba iyoyi ndio musha munogara munyina. Saka makamboiwakaenda kusvika kana muchita kusvika makamboiwakaenda kuimereka munhu aite zvakuita because hamuna unhu be kana muruti mimi hamukwanisi kusvikapo nekuti ndio marugara makamboiwaka sei mumuyadzimo makaiwakiri garire ipapo pasiri hamukati munhu wakaimba mangwana moti pane imba pachakwanisi kusvikapo asi ndii makawakaimba icho ipapo makamboiwakirei imomo kana mudzi vati hamukwanisi kusvikapo pamusoro iyi mama imba iyi takaiwaka imba yakawakwa asi payakawakwa imba iyi ndo pakachinjwa pakakakuzi mutemo wakuchinja wakuzi wana havacharipirwi neshi nengozi bosi takanga tatowaka imba ndokati 2008-2009 imba yakawakwa ikapera yese ikapera zvese tikaenda koripotera kumapurisa kwarudayo kunyaya kwaruda iriko nyaya ruda ikatipa masamanise kuti munofanira kupwanya imbayo in 24 hours kuti imba ipwanywe ngozi hamutenderi kuwaka imba iyo papa gozi mutemo hawachatenderi for sure isakangoti takatoti hakuna ngozi isingakupei solution. Munozanzwa tadhira nengozi dzakawanda pano dzatotaura nadzo panapa. Ngozi dzinogara takazvitaura dzichitowanda kuti ngozi iwe hatichabvumirwi nemutemo kuti tipe mwana musikana kwauri, mutemo wachabvumiri chiita zvakati ngozi yoti alright ndazwa saka ndakuti zvakati. Kuiyo yenyu ngozi makambotaura nayo here in the first place? Ngozi zvese zvamunotaura mese hearsay muri kungoti ndakazwa uyo ari kuanokusendera pamusoro inoizoi obeti makabheka ndine mubvunzo ndinokumbira mubvunzo wangu kuna baba because this topera saka tisingadiwa platform yekuti timbotaura tifanira ticlarifye zvimwe zvinhu inini ndarara pane zvinobvunza pamwe kuti ichokwadi here kuti chikwambo ichi kana kuti ngozi iyi ine zvinhu zvaanga inazvo zvakaita seupfumi isusu zvako tiri kutada kungoclarify papapo zvakaita semombe minda handiti ka ndinozwa takapiwa baba mini apa ndokuda kuti mumbondipindura sababa. Waita basa nekubvunza mubvunzo wako hongu chinhu chandingakwanisa kupindura inhauno panguva wabereki vari wapenyu wane minda yavakagowera kuna baba munini uyu wachiti ndizvo zvichazobatsira pakurarama kwemwanasikana uyu. Ipfuma yeminda noti pfuma yemombe kana kuti mari handiizivi bana kuona minda iri pamusoro ipamo ndikati zviri kuitwa tinasekuru wangu ka pamwe pacho kunzvenga nyaya chinoita kuti kazhinji kacho sekuru warapa waiti kakugodokana kana kuti wasaite unga vari kutambira zvinhu izvi inyaya yematauriro anoita matauriro avanoita
1 2 panyaya yeminda pari zvino ndofunga pane pamusinanyasa kuona apa yakuenda out of topic because nyaya yedu yatiri kutaura ndezvekuti ngozi inogadziriswa sei. Sepataurwa namambo kuti ngozi ine maprocedures akawanda ainokwanisa kugadziriswa nayo kana kuibvutsa kana kuita sei. Then vana sekuru vangu avo kana kuti vana sekuru vangu arapo anenge kudhauta mukati memwoyo wake paari ipapapo kuti yes ngozi iyi iripo zvaina but vamwe vacho sekutana kwavamboita mambo kwekwe vakachenawo here pachezvavo kuti uyasununguke kuti takubatsirana tese kuti tigadzirise ngozi iyi because iye sekuona kwakewo mukati mevamwe wake imomomo anoonawo sekunge wasina kuchena pa saka ipapapo ndasozvitaura kudhara ndikati nyaya yenyu ikae pachezvenyu muri kuzivana pane wakasvipa pakati penyu saka munhu can't tell now kuti ngozi chaiyo chaiyo iri kugadzirwa panapa ngeipi kana chirikupedza wanhu ndechipi. Saka izvozvo chatiri kuda chandinoda ndikubatsirena takutowesta time pauda chiremba anokuvhurirai nyaya iyo hako mweya usumudzwa mweya wotaura nachiremba wachitanga wavhetwa mese mopinda imomo mese mujopinda mujorodhani mese mocheneswa nanatete mese uyo wakachena iwe wakachena kana wakasvipa nyaya yako yovhaitaurwa kuzi iwe wakasvipirapo ndiwe wakasvipirapo muhamabatsiwa ndokuti nyaya iperi zvamuita zvese izvi munoona pachirungu pane chimwe chinonzi ostensible reason ndiyo reason yaunongopawo zvokungoti ingokhavhe zvorudini zvorokutaura asi isiriyo ba reason ndiyo inonzi ostensible reason ndiyo zvamunoita kuti mese maenda kohwanda kuti chiri kutipedzesa machisuku ingozi iyo iCalifornia. Saka isusu kuti prove to us kuti yes ndipo California kana ari California tofanira kuti chiri kuti California apedze wanhu akatsamwei chii chatofana kuita then we do that then toita izvo but imimi hamusi kuda iyoyo rutu iyoyo yekuti tione kuti sei California yakagumbuka munoramba makabatira kuti California save us California ndiwo roti save ayo taakutopedza nyaya muri kuda here zvachiremba muri kuda here mese zvachiremba kana yakadaro saka yakanaka siyai phone number ka yemacontact person iwe muzukuru ndorokondatsa nyaya yako handiti nasekurwa nasabhuku nani noumwe handiti nyorisai nhamba dzenyu muri 3 apo nditoti wakomana wawe kana wadzoka ndindobata kupai date kuti mugadzirirapo saidha muuya kuno kana kuti uuya kumakwei manyara kumba hamuchani tamiti isusu ka what is your choice muri kuti oda kuya kuno here kana kuti auye pamba madhara ouya here kumba saka nyoresai nhamba idzodzo idzo then tokupai panodzoka tokupai tokutaurai mari kwaimi yes baba sorry mama yes inini mubvunzo wangu wekutanga poshi wekuti kana ari kuya kumba uchasvikira pamba panyi poshi piri inini ndiri kukumbirawo chikumbiro kuhama dzangu handina rufaroba kana mhuri yangu haina rufaro nekuti kana wari kutaura vanotigadzirisa ngozi yako aiwa tati taakuya kogadzirisa ngozi yawo ndosaka tikuya saka kana panotosvika ka haasi tosvikira umba kwakoba anosvikira umba kwasabu ndiye mukuru
kana kuri kutonongora autanga kutonongora pasabu wozoenda kwewangu iwe wazi ndio kwazi ndio wadini iwe una chawakangarisa tira kuseva iweyo ndo pane nyaya iva saka ndiye baba zviri kutangira pasabu kana chiri kubvondoka chinotangira pane pasabu. Right, thank you. Ade tokupa date ande next